mangwanani vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so: ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa. Chandiunza pano inhau yekuti ndiri kutsvakawo murume. Mukomanashi, even though ndichitsvaka murume wekufambidzana naye, I'm married. I got married, this was 2 years ago. Ndainge ndiine umwe murume uyo wandainge ndichifambidzana naye, takasangana paFacebook. Saka murume uyo akandiudza kuti iye ainge ari ndichati kuUK, even though ainge agara ari kumhiri kwemakungwa ake. Akabva anditi, I'm looking for a wife, a good woman who is not going to hurt me. Ndakafara chaizvo mukoma, ndakatosvika pakutochema because ipapo ndainge ndiine umwe murume uyo wandainge ndichifambidzana naye aindishainira murume iyeyo zvekuti ndaishaya kuziva kuti asi munhu uyu chandinombomutadzira chaizvo zvekuti angasvika pakundishainira zvakadai. Dzimwe nguva aikwanisa kungoti abva pamusoro pangu obva atotaura kana mashoko anotongorwadza kuti hapana, in which zvainge zvitongori zvinhu zvainge zvichitongondirwadza. So ndakabva ndachizosangana naBey uyu munyowani. Shure mekunge ndasangana naBey munyowani ndo pandakabva ndachizotanga kutaura naye. Akandifadzawo, ndikaona kuti zvechokwadi munhu uyu ane true love. Takabva tachizotanga kufambidzana. True love yake yakandifadza chaizvo mukoma. Then ndokubva achizoti ainge achazouya kunoku kuAfrica. Akauya kunoku South Africa, tikabva tachizosangana. Mukomanashi, nekuda kwekuti ndainge ndichidawo mari, ndakangobvuma kungochata naye ndisina kana hama yake kana imwe chete zvayo yandainge ndichiziva. Mukomanashi, takazoti taenda kuZimbabwe, ndakazvidemba instantly. I regretted zvandakanoona kumusha kwavo kwaMutoko uko, zvinotyisa. Vanhu munongovaona vachifamba but zvimwe zvinhu zvavanoita zvinenge zvichitotyisa. Zvakaitika mukomanashi ndezvekuti takazoti taenda kumusha kwavo, ndipo apo akabva achizondiudza kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichinyanyisa kutaura nehama dzake stereki. Saka hama dzake dzainge dziri very interested mandiri, dzichida kunyatsokunzwisisa kuti ndainge ndakasangana sei nehanzvadzi yavo. Ndakamuudza kuti tainge takasangana pasocial media. Vakangoseka zvavo vakati, makangosangana henyu pasocial media, alright. Saka mukomanachi, ndakabva ndachizotanga kubvunzisisa. Ndo pandakabva ndachizonzwa hama dzake dzichiti, munombozviziva here kuti vakaromba? Ndikati, vakaromba? Zvikabva zvanzi akaromba. I was so surprised and I was shocked kuudzwa kuti munhu ainge akaromba. Ndikabva ndati I did not know kuti munhu uyu iye akaromba. So then that was when pandakabva ndachizonomuconfront. Ndikabva ndati iwe kozvandiri kuudzwa kuti iwewe wakaromba, and then what's going on? Akabva ati kwandiri, of course kuromba ndakaromba but ndakaromba nekuda kwekuti ndainge ndichidawo mari. What did you expect me to do? So then I was shocked kuti akatongondibudira pachena kuti iye ainge akaromba. Ndikabva ndati saka tichazvifambisa sei? Akabva anditi zvinenge zvichibva kwauri, like you can tell me kuti iwewe pache zvako, what do you feel about it? What do you feel about me? Do you still want to be with me? Ndikabva ndati of course I want to be with you, but I'm so confused right now. Kuromba kwacho, kana uchinzi zvekare wakaromba, what do your relatives mean by kuromba kwawakaita? Akabva ati kwandiri, ndakaromba kuburikidza nenyoka yandakanopiwa kuMozambique. Saka nyoka iyi yakandiitisa mari kuzonosvika ndichizobuda muno muZimbabwe. Kwainge kuri kuromba ikoko kwandakaita ndokwakakonzeresa kuti ndige ndichizobuda muno muZimbabwe. Akabva anditi handei kumakuva unoona.
takabva tachizoenda kumakuva. Patakaenda kumakuva, I want to confess mukomanashi kuti ini hangu ndainge ndatoita give up, ndainge ndatozviudza kuti munhu uyu kana kuri kunzi akaromba saka zvine basa rei. Chakakosha ndechekuti ndichange ndichizochengetwa because aitoratidza kuti imbinga ende akabva achizonotengera hanzvadzi yangu motikari. Akangoti tsano ndoda kuvaita surprise, ndokubva tachizoenda tikabva tachizonotengera hanzvadzi yangu motikari. So after tatengera hanzvadzi yangu motikari, I was so much into him zvekuti nyangwe paakazondiudza kuti ndakaromba, I really did not even care. All that mattered to me was that ndainge ndazviwanira mbinga yangu, munhu ainge achazondichengeta. But chakandinetsa ndechekuti tainge takagumisidzira kurara tose apo patainge tiri kuSouth Africa, saka takazoti tava muZimbabwe ndikabva ndati naiwe, so do you mean kuti iwewe you don't even feel anything about me? Because taraone kuti hautomborina kana basa neni, haundibati, hauiti sei, like what is really going on? Akabva angoti, you know, with each and every sacrifice there is always a need for you not to enjoy life. Zvinova zviri zvinhu zvisina kana kumbogara zvakameka sense kwandiri. Ndikati I don't understand, zvimwe kuda ndisu vamwe tisina kudzidza. Akabva anditi, of course you and I we enjoy all of this money, but hatitendedzwe kuti tinge tichirara tose. We can kiss, we can do whatever, but hatitendedzwe kuti tinge tichirara tose. Saka mukomana ichi ndakabva ndachizongoti it is okay, saka tichange tichizozvifambisa sei? Akabva anditi, I have given you the go ahead, I've given you the go ahead yekuti unge uchizorara ne whomever that you want to sleep with. Ndikati it's fine. Saka mukomana ichi so far ndaita maboyfriend maviri matatu, saka iye ari kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizowana like a permanent boyfriend that I am supposed to have, nekuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichizotanga kugara ndega. Iye ari kufanira kuti anofanira kuti ange achizoenda kuUK ondisiya kunoko hanzi ndiko kwandinenge ndichichengeta nyoka iyoyo. So I need a man. Handizivi kana variko varume vamwe avo vanenge vari willing, kana ariko handisi kuda varume vakawanda. I just want one man. Ndinoda murume umwe chete uyo wekuti kana ndikati uya tigare tose, is not going to be fearful of anything, is not even going to ask me a lot of questions. Mari achange achizodya mari, but mari iyi imari yemurume wangu. Ndinoda munhu anenge aine respect, anoziva zvaanenge achiita. Handidi munhu uyo anenge achida kuzondipfunzisisa zvinhu zvisina basa. I just want a man who is going to make me feel good like a woman. Sezvo inini nemurume wangu tisingakwanisi kuti tinge tichirara tose, hazvitotendedzwi pamhiko dzake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Aiwa, asi vanhu vane zvivindi akomana, vanhu vane zvivindi. Mainzwa nyaya iyo iri kutaurwa navahanzvadzi vedu akomana ka vanhu vane zvivindi. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Inini ndauya pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Zvinhu izvi zvakaitika apo patainge tichiri kuZimbabwe nemurume wangu. Takazouya hedu kuno kukumhiri kwemakungwa, but zvinhu zvandakaita inini, then my husband protected me. Zvinhu zvisina kunaka, and I have so much regret nekuda kwezvinhu zvandakaita. We were both civil servants. Murume wangu ainge ari mupurisa, inini I was a nurse. Saka I was then approached by this other couple. Vanhu ava vainge vaine mari, saka vaigara vachingouya. Mukadzi uyu aiva nedambudziko rekuti ainge achiti kana akabatira pamuviri nhumbu dzainge dzichibva
So there was this other time apo paakabva achizouya akabva achizokumbira kundiona because ndini ndaiwanzokumupa counseling most of the times. Saka paakauya ndakati ndichitaura naye akabva ati nesi hangu ndauya pano kuti ndinge ndichizokukumbirai something. Ndikabva ndati what do you mean kukumbira chii? Akabva ati kwandiri ndauya kuti ndinge ndichizokukumbirai kuti munge muchizondibira mwana. I was so shocked ipapo paakati ndoda kuti munge muchizondibira mwana. Ndikabva ndati I don't know kana ndichikwanisa kuita zvinhu zvakadaro, but mukoma because they offered me money, because akazoti zvinoita here kuti tinge tichizotaura, like let us have a discussion about this maybe somewhere else. And ndokubva ndachizoti it is okay, but we're going to have this discussion in front of my husband. So we then had the discussion. Mukomanashi takaenda kumba kwavo vanhu ava. Hey, mari vainge vainayo, it was so shocking to me. Ndainge ndisati ndakamboona vanhu vane mari yakawanda kudaro. So then ndipo apo pavakabva vachizoti offer mari yakawanda, vakabva vati kana mukakwanisa kutibira mwana muchipatara then we are going to give you as much money as you want. Nekuda kwekuti tainge tiriwo pakutambudzika mukoma, takabva tasarudza kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichitongobvuma tikati chero zvazvinenge zvaita. So then we agreed and tikabva tachizopiwa mari. Ininiwo ndakabva ndachizoita dhiri nevamwe vangu, ndikabva ndachizovaudza kuti ndainge ndichazovapawo mari. Mari yatakapiwa yainge yakawanda, yaisvika almost 1 million mari yatakapiwa. Ndokubva ndachizoba mwana, ndikabva ndachizonovapa vanhu ava. Nyaya iyi yakanetsa, murume wangu akaita cover up kubasa. Takazobva zvedu kuZimbabwe ndokubva tachizouya kunoku kwatiri kumhiri kwemakongwa. We live like a very comfortable life, but izvi ndo zvakaitika apo patainge tichiri kuZim. When you post my story, please tell me, I'll be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu nakavikawo chitupa changu. Izviwo ndo zvakaitika, and I just want to give a warning to other people. Ndainge ndiine umwe mukomana wandainge ndakambodata pandainge ndichiri kuZim. Saka ndauya kunoko I was feeling bored and lonely. Ndo pandakabva ndachizongoenda paFacebook tikabva tachizotanga kutaura tose. Tava kutaura tose kudaro. That was when I discovered kuti iye ainge ari muno muJoburg. Ndikabva ndatanga kutaura naye, akabva achizondiudza kuti ainge achida kuti tinge tichikontinya patainge takasiyira. Ndikabva ndati hapatomborina kana nyaya. We then started talking together. As we were talking together, mukomanashi akanditi uya kumba kwangu. Ndakabva ndachizoenda kumba kwake. Ndaenda kumba kwake ndipo apo patakabva tachizorara tose. The guy akazongomuka pakati peusiku akabva anditi baby, kune kwandikuda kuti ndinge ndichizoenda. Ndikabva ndati it is okay. Saka akabva achizobuda ndokubva achizodzoka mangwana acho makuseni. Akadzoka makuseni, asi paakadzoka mukoma ainge akazara neropa. Akabva achizotora mazai. Akati atora mazai kudaro ndokubva achizotanga kuzvigezesa maoko ake. Akabva ati kwandiri ainge achida kuti ndige ndichimugezesa zvekare netsoka dzake. Saka ndakazoita saizvozvo. Saka dambudziko riri pandiri mukomana nderekuti ndiri munhu wemabad luck. Ndinoti kana ndikangosangana nemabad luck chete then ndinobva ndatanga kubatwa nepfari. Most of the times ndinenge ndichibatwa nepfari, and izvi zvinowanzokuitika dzimwe nguva apo pandinenge ndiri panenge paine chaunga. Uye zvekare mukufamba kwangu kwose ndinoudzwa kuti most of the times ndinenge ndiine mweya unenge uchinditeverera. Saka hanzi mweya uyu mweya wemurume iyeye uyo akapondwa nemurume uyo wandainge ndichimbofambidzana naye. So this guy, he is a gangster. I'm really scared to confront him because ndikudzwa kuti
zvinhu zvangu zvinge zvichizofamba zvakanaka. I'm supposed to confront him, but ndinotya manje, handizivi kuti ndingatangira papi. Kutaura naye ndinotaura naye, but tinotaura dzimwe nyaya. I'm really scared. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndakanzi unofanira kuti unge uchindigeza nemazai. Kutobata kwamakatoita ropa zvinotoreva kutoti nemiwo makutotevererwa nemweya wengozi. Zvimwe kuda makatoita zvekutorasirirwa mweya wacho iwoyo wengozi. Let us try to speak with her in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndakambofambidzana neimwe ng'anga iyi ndakaidya mari kusvika yati yoweweka wakaoma, but ndine masecrets akawandisa eng'anga andakaudzwa neng'anga iyoyo. Vanhu vazhinji vari kungodyirwa havo mari neng'anga. Ng'anga idzi dzinenge dzichitoziva zvadzinenge dzichiita, but most of the time dzinenge dzichitongoda kutongodya vanhu mari chete. Kana ukasvika mudare, ng'anga inoti kana ikaona kuti unenge usina dambudziko rinenge rakakura, zvimwe kuda unenge uchifanira kuti unge uchingogezeswa munyama chete, vanobva vagadzira dambudziko iroro rekuti unge uchizotowedzera kutambudzika. Ende matambudziko ako haazombofi akapera kana ukangogara wava munhu wekuti unenge wava kuita zvokuenda kung'anga. Saka izvi ndo zvandakaudzwa neng'anga yandainge ndichidheita. Mukomana yaindipa mari yakawandisa zvisingaite, but anyway I learned a great lesson. Ndikazviudza kuti kunyange zvikanzi zvinenge zvaita sei, inini hangu I will never go to a traditional healer, nekuti uchiendako ukasvikako chete ikoko unotopiwa mimwe mishonga, ende mishonga yaunenge uchipiwa iyo inozotokutambudza even more so. This is my own confession. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndaimbodata imwe ng'anga. Let us try to speak with him in the comment section. Hanzi kunyange zvikanzi zvaita sei, ina handifi ndakaenda kung'anga. Munoti kudii nenyaya yavo vanzvadzi vedu ava? Hanzi unoenda kung'anga uine kadambudziko kanenge kari kadiki, asi hanzi paunozobva ikoko dambudziko iroro rinenge rakura, nekuti vanokupa mishonga yekuti dambudziko ringe richikura kuitira kuti vakwanise kurambawo vachiitawo mari newe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri musikana uye zvakare ndine makore 19 years ekuberekwa. Ndauya pano in secret because ndikuda kuti ndige ndichikuudzai zvinoitwa namama vangu. Mama vangu ivo vanopa mastreet kids sadza iro rinenge riine vhudzi iri rinenge riri vhudzi rangu kana kuti resista yangu, ravo kana kuti vhudzi radhedhi rekusika rudzi. Vanototi kana watoshevha haufaniri kutoti inge uchitomboshevha uchitoshandisa sipo, unotoshevha dry nekashaving stick, then vhudzi wobva watoisa patishu wobva watonopa mama. Uyu ndiwo mutemo wepamba pedu. Tine restaurant yedu yatiinayo muHarare, ndo zvinotiitisawo mari. Saka vanozoti sadza dzimwe nguva vanokwanisa kuti sadza paya musati mari pakura, vanototi 2 plates, then vobva vachizotora sadza riya ramunenge mavapa, then vanobva vachizoenda vobva vachizonopa mastreet kids. Ndo zvinotiitisawo mari izvi mukomanashi. Parestaurant pedu pari very busy. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, zvazvinotyisa zviri kuitika mukurarama. Hanzi tine restaurant
uye zvekare parestaurant yedu tinoti kana tichibika tinoisa vhudzi rekusika rudzi muchikafu zvabva zvapiwa mastreet kids. yo ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera kune avo vane Trenza. You can open your app ndine maepisode andakaposta, ndichange ndichizoposta every day in the afternoon.